Pane chitiko chinoitika kugwanda chadraw attention yevanhu munyika yeZimbabwe. Panoonekwa kunzi aiwa there is a motor vehicle aiwa yakakecha fire aiwa semavidhios nemapictures atinoona pasocial media. But pane chitiko chiri shocking chakanyatsoratidza vanhu kuti aiwa our country it has been reduced aiwa to a village chaiyo yatoona kuti we don't have maresources atoona kuti muguta aiwa rozikanwa kuti rakavakwa kubva makare kare regwanda kunoonekwa kunzi kunoshayikwa maproper fire brigades akakwanisa kupedza moto iwoyo. Samira mashoko mubenyuko panapa nobva subscribe like otonda kuenda ipo. Noposa this video ramuri kuona resa mapictures aiwa muchiona kuti aiwa mafirefighters they are not using aiwa mahose pipes to put out the fire but they are using madishes. They are going and fetching water from the fire brigade and then oya dish zvake achinoti apute out the fire. Chitiko chadraw attention munyika yeZimbabwe vachiona kuti aiwa our government has reduced our country aiwa toona kuti maresources nosikwandirwa kunoitwa mastate funds anofanira kushanda achino apportiona kune these sections vanyatsokuoneka kunzi aiwa nyika yedu yeZimbabwe hapana kwatiri kuenda. Mashoko ataona macritics akaraisa maconcerns achiona kuti even people they've started designing all these semapictures amuri kuona ayo kunyatsokuona kuti they've cartooned these situations zvamuri kuona vachiisa tuma-animations icho nyatsoratidza kuti aiwa akumboona fire brigade yakadai. Tudze mafunguro muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Ndakume section medu musamusubscribe like chinotoramba kaendaiko.